Mr. Explain, I feel I Session, my guy. I can't bring it in there. Oh no, ratandi no fira dance on. No pizza mango, mafunza koma jasto. But to putika fanika bambo. Kuma bururu wana siva kuti no ini jaramba ndichieta. Kuva teta, kuva rova maeta. Mapenta, naika. Panosia pa mango makuti ndiri superstar. Ndiri striker, ini ndijaramba ndichieta. Kuva teta, kuva rova maeta. Mapenta, naika. Panosia pa mango makuti ndiri superstar. Ndiri striker. Panowa imba wakafrika mpini. Patino batwa ngoma anuta urhondini. Itizango mapunza mukoma chimi. Kana zvikanetsa ndingatoimba ndimi. Pakutoma maridimi vanonditi muvhimi. Iwe sechan batno asi aujimi. Pakupika zinonaka kuti imi amugumi. Zvikanetsa ndingatokumurawo nhumbi. Ini ndicharamba ndichiedza kuvateta, kuvarova maeta, mapenta, naika. Panosia pa mango makuti ndiri superstar, ndiri striker. Ini ndicharamba ndichiedza kuvateta, kuvarova maeta, mapenta, naika. Panosia pa mango makuti ndiri superstar, ndiri striker. Tuma fake dealing, tobada kundi itiza 49 ability. Vautsa yupandeve mabrik tuna nefili. Prabata evitanzo ini ndoto itadrini. Litapinda zangu futi ndiri mati, but after done that tipindwa nengoma tanzo mukatikati. Amai mwana wenyu atanga mabrat. Unolema ngoma ndavagera charabati vateta kuvageza. Vatatizira kupeza kunori matenza. Naika panosia pama ndiri striker. Ndichangoramba chivateta kuvageza. Vatatizira kupeza kunori matenza. Session Nicharamba ndichiedza kuvateta, kuvarova maeta, mapenta, naika. Panosia pa mango makuti ndiri superstar, ndiri striker. Ini ndicharamba ndichiedza kuvateta, kuvarova maeta, mapenta, naika. Panosia pa mango makuti ndiri superstar, ndiri striker. Panowa imba vakafrika mpini. Patino batwa ngoma anuta urhondini. Itizango mapunza mukoma chimi. Kana zvikanetsa ndingatoimba ndimi. Pakutoma maridimi vanonditi muvhimi. Iwe sechan batno asi aujimi. Pakupika zinonaka kuti imi amugumi. Zvikanetsa ndingatokumurawo nhumbi. Ini ndicharamba ndichiedza kuvateta, kuvarova maeta, mapenta, naika. Panosia pa mango makuti ndiri superstar, ndiri striker. Ini ndicharamba ndichiedza kuvateta, kuvarova maeta, mapenta, naika. Panosia pa mango makuti ndiri superstar, ndiri striker. Tuma fake dealing, tobada kundi itiza 49 ability. Vautsa yupandeve mabrik tuna nefili. Prabata evitanzo ini ndoto itadrini. Litapinda zangu futi ndiri mati, but after done that tipindwa nengoma tanzo mukatikati. Amai mwana wenyu atanga mabrat. Unolema ngoma ndavagera charabati vateta kuvageza. Vatatizira kupeza kunori matenza. Naika panosia pama ndiri striker. Ndichangoramba chivateta kuvageza. Vatatizira kupeza kunori matenza. Session iwe.